Kuland. Aiwa, unoziva vanhu vana tsitsi nenyika yavo unoziva. Harare chaiyo yakanga iri tauni yekuti yaiyevedza kana kunakidza kufamba. Iko zvino kana kuenda kuHarare hazvichanakidza kuti waenda kuguta. Mheno zvaingoita tauni yacho yangova scattered. Marara unowana akazara tauni yese. Kuti uzive kuti mune vanotonga here mvura mutauni hamuna. Iwe unoziva mamwe matauni akaita sana Chinhoya kumalokesheni kwakuruzevha. Unoziva kwakuruzevha matara vakangozora zora matombo ane tara ayangozongopenda matombo kungoti warara kutsinisa mumanzi zvakodoboka zvese amakomba waruzevha. Kuti titi tine ma-MP here kana kuti tine ma-member of parliament munzvimbo mino handifungi kuti ari mwenye. Kana ndidzo mari dzacho here dzavanongodya idzi. Everywhere angova makomba, enda munana Kadoma mumakomba ega ega, but tine vatungamiri. Apa takutoti hatina nokuti kuitika kwazvo zvinhu zviri kutaura kuti hatina vatungamiri. Imari ngani dziri kutorwa pamatogesi. Tine matogesi mangani muno muZimbabwe. Kana tikati mari yatorwa pamwedzi pamatogeti ese tinogadzira rodhi makilometers akawanda. Iko zvinezvi mazuva apera pakambonzi rodhi yeHarare Chirundu highway iri kugadzirwa. Pakambouya vanhu vachimaka mumarodhi tikatombovaonawo. Kwakungounzwa zvimatipa zvemasimba construction yaya nezvimwe zvichu zvimakambani vakangomisa zvimagiredha kungoisa gravhoro mumasaidhi metara iripo kudhara. Apa patenda yakatorohwa baba yemari refu yogadzira highway Harare Chirundu. Apa rodhi hapana. Nyika kuda ruzevha, nyika yese kupera kuda ruzevha. Rodhi anofamba muChinhoyo kana kuKaroi kumaruzevha mumafishi game ndio rodhi iri mutauni. Hamana anongari kuti jairira umwana. Tinongoti zvedu new revolution kai. Dai yanga yatongopinda zvayo because hazvidetseri vakonewa. Chatinoti vakagona chii kunze kungodya marimo ikoko. Vana vari munyika muno baba vari kutambudzika. 15 years ago pandakabva kumusha handiri munhu wandakasiya aine boys aine kitchen nanhasi ndo zvakangova ndozviripo. Hapana imwe development yakaita yaakamboita kuratidza kuti nyika iri kutambura. Apa pakumabasa vakabva vawedzera retirement age. Zvino madhara aya vaakufirapo pamabasa. Unoziva here Kulendi kuti kune generation yakatoberekwa yakutosvika patime yeretirement isati yambowana basa. Vasati ambowana basa asi akatomboshanda kana panzi panapa pari kushandiwa. Mabasa acho hamuna. Vakawedzera maretirement age. Kuvadiki vanonoshanda kupi? Hanzi tifirepo pamabasa vapedze kudya mari yese yenyika. Asi zvino manje kamba yazosangana nedemo Kulendi. Kamba yasangana nedemo vagezi vakabata demo baba kamba yeye haijera tikaona munhu endesa musoro mukati. Iri kukwamurwa ndouno. Zvinonzwisa tsitsi, zvinonzwisa urombo. Kana uchida kuona kuti nhamo irimo munyika chimborwara kana kuti hama yako irware. Munoshaya mushonga, kushaya mari yacho futi yekutenga mushonga wacho. Saka ndopaunoona kuti nyika yakaoma. Unoona munhu achiti pamberi nekubatana, chikubatana chii tichikupiwa nhamo isusu. Iwo kumusoro kuwo ndoko vanoura ma4 digits.
iwewo mushandi kunozasuku unozakulendi ukapiwa 150 US vanoti vakupa mari yakawanda zvigananda zvizvi zvigananda zvizvi zvoti zvinototi zvakupa mari iwe wapiwa 150 US chandoti atakupa mari yakawandisa yakawanda iyoyo koma $50 akazodzura maticha akanga ari kupi pasalari yavo yakanga yapfuura kumasuru anhu anoda kutamba nevanhu manje chavasingazivi kana munhu ari murombo ane hasha haana loss because haana chaanoda kuprotecta iwewe une mabhizinesi ako ndo uchada kuprotecta mota dzako dzimba dzako nokuti une mari manje isusu hatina chitomboda kuprotecta kati tikangotanga hondo ndinongoziva kutoti ndinongoenda kana ndikafa ndafa handiti handina kana property handinoda kusecure saka kukonzera nhamo kuvanhu kunokonzera hondo kana musingazvizivi kune vachatonga mukakonzera nhamo kumacitizens munokonzera hondo ende hondo hatitomboityi nekuda kwekutoti hatina chatinacho handina kana shopo handina kana chii kungokiya saka hapana chatinotya mheni vane maproperties vanenge achitya kuti ndinotemerwa shopu ndinoita sei kugara nevanhu vanotambudzika unokonzera nhamo isingaiti nhamo hondo yaipere iyoyo saka tinongoti vakomana ana nyoka yemabhunuka varume ndinokusimbisai iyi tsoro iyi haina reverse deal kai kutoenda kusvika takabuda kusvika takawina nokuti hairivheseki nekuti zvigananda ukangorivhesa zvinowana mukana saka ipapapa kutongosunda kusvika tabuda bhobho ene bhobho tiri kutoribuda hatitombozvitya zvezve tiri kutoda kutoti zvinhu zvitosanduka zvitochinja hakuna zvokuti hanzi unondichidzira iwe wacho unotuma kana kuti unotumwa kunzi enda munhu anohora 4 digits kuyazovhundusira nii ndinohora 3 madigits pakaoma kulendi vanhu vanoda upenyu hwawana irodhe chahwewe ndo hwari kuda manje ndo huno hakuna izvozvo kamba yasangana nedemo kulendi uri kukwamura kamba ndezvavo izvo munhu wakura enda unozorora uwane mukana wokudya mari yako chete just like that kwete kuti uri kutadza kusimuka uri kuita weti uri kungosekenyeka ungoda chisekera nzira ungosekenyeka huna zvina kana musoro aiwa vakomana izvi zvinogumbura izvo zvidambokunyeperai kana mukatonzwa tichitotaura kudai soka takatozara nehasha kutozara nehasha zvokutozara nadzo chaizvo zvokutodaro tione nhamo isi tichitambura mumwe achidya chete zvino Mr. Geza pamberi nemi hai Geza revolution original chaizvo kutoti ndisi kutombomira